Hello and welcome to Sly Media TV, and I'm your host Lizzie, and this is your favorite show, Practical Religious Conversation. Chirongwa chatinokuigirai se Sly Media TV. Make sure muriku subscribe, muriku like, muchikomenda zvakare. Mungadai muchishushikana kuti tiri kupi. Yes, tiri kuno kuchitungwiza ku unit N, tiri pasowe Madzibaba Moze, sowe rinonzi iro rushanga ndo patiri nasi. Saka tina Madzibaba Moze, regai tivachingamidze muchirongwa. Tinokuchingamidza Madzibaba. Tinokutambirai kazwai vakuru nevadiki vari mumatunhu nenzvimbo dzakasiyana. Ini ndinonzi Madzibaba Moze, mutungamiri wesangano ramasowe erushanga. Saka tiri pakati peguta rekunamata, saka ndinokuchingamidzai mose. Sekuona kwenyu makatotarisa kumashure kwedu kune sowe riri kutoita zvekunamata. Madzibaba, vanhu vangade kuziva kuti Madzibaba Moze ndiani chaizvo chaizvo. Zvakambotanga sei kuti muzosvike pakunzi nhasi ndi Madzibaba Moze vatiri kutaura navo? Madzibaba Moze murume akaberekwa munzvimbo yeHwedza mugore ra1986. Baba Moze ava vakaberekwa vari muchitendero vachinamata sangano ramasowe. Ini ndakavamba kupenyerwa neinzwi raMwari ndiri mugrade rangu rechina, ndiri grade 4. Ndikaenda kuchikoro Friday ndaitorwara, ndikaenda kuma sports riri zuva rekunamata ndaitorwara kana kutoita matambudziko pamberi pazvo. Ndakatombomuiswa mahewa kanga ine poison chaiwo ndisati ndatoziva kuti ndine simba raMwari rinoda kuti ndizoritapurirawo kuvanhu. Saka yezvi ndiri mutungamiri wesangano ramasowe erushanga, ndiye murume anonzi Madzibaba Moze. Tidzoke kumashure zvakare, mataura emukati maiti mukaenda kuchikoro zuva rekunamata maitorwara. Vabereki venyu vachiona zvese izvi vakazvitora sei? Vabereki vangu mukuzviona vakatombotanga vachifunga kuti pada mweya wakaipa, pada mamepo, pada matambudziko, asi inzwi rakazovajekesera. Ndakavamba kuprofita mai vakatondibereka, ndakavamba kutoprofita baba chaivo vakatondibereka. Kwavakararama nemai ari kuiro avo vasati vatombosangana, zvakazovapa kuti vatende kuti zvedi uyu mweya mutsvene uri pamberi pedu. Ndakadzidza kumaKandeni Primary School, ndikazonopedzesera kuSt John's Maninga kuHwedza. Zvokuti it is on record kuti ndakatonokumbirirwa kuchikoro kuti Friday yega yega ngomana uyu anotenderwa kuti anenge akatorovha kuchikoro. Kana asina kurovha ndaitoenda kuchikoro ndakapfeka kabudura chena neskipa chena chaiyo, zvitori on record kuSt John's kwandakadzidza. Aiwa, tikuona kuti vanhu vanodaidzwa nenzira dzakasiyana siyana. Kumusha kwenyu kune nhoroondo here yevamwe vakatombosvikawo pakuti ava vakunzi Madzibaba, ava vakunzi madzimai vanobatsira vanhu, kana kuti ndimi makatotanga nazvo? Ini mumusha wandakaberekwa ndini ndakavamba nazvo. Ndakangoberekwa in a Christian family. Ndakaberekwa mai vangu nababa vangu vachienda kumasowe vachinamata. Saka ndakasarudzwawo ndikava udangwe murudzi rwedu kupenyerwa nenzwi raMwari. Mukatitaurire kuti mhuri yenyu yakamira sei kubva kwamakaberekwa? Ndimi mega mwana here kana kuti kune vamwe? Isu takaberekwa tiri vana, takaberekwa tiri 4. Ndine hanzvadzi dzangu 2 nomunun'una wangu umwe chete. Vabereki vose baba namai varipo, vapenyu vararama. Saka I come from a family yevanhu vatanhatu kana kuti 6. Mukatitsanangurire kuti sowe renyu rakatangira kuno kuchitungwiza here kana kuti kune kumwe kwamakaritangira kuti muzosvike pamuri nhasi? Sowe rakavambira kuHwedza. Ndapenyerwa nenzwi raMwari, ndakanga ndotanga kubata basa, asi nekusazivawo neudiki ndaitoti ndikatongoona munhu asina basa kuti tiri pai, ndikatopenyerwa nenyaya yako ndaibva ndatotaura newe, ndaibva ndatoprofita kusvika zvazofanira tikavaka sangano munyika yeHwedza. Ndikazoyawo kumaguta, munozviziva kuti semararamiro vanhu vanoenda kune sphere of influence, kuti vabereki vanenge vachitarisira kuti mwana watadzidzisa anoendawo kumangerengero oshanda agowana kutireretera. Ndipo pandakauya munyika ino yechitungwiza. Ndichiuya muchitungwiza, ndakauya muchitungwiza 2003. 2003 ndaishanda kuCanes, ndikashanda kuBogasis, asi zvose izvi ndakazvimiswa nengirosi ichinditi ndichiita basa rayo, ndimo kuvamba kuvakwa kwesangano ramasowe erushanga. Tanzwa isusu muchitaura kuti makazvitanga izvi muri mwana mudiki chaiye kuma grade 4.
pamakatanga ipapo izwi muchiri kurangarira here kuti parakakudaidzai ndeapi mashoko chaiwo akataurwa kuti muzoziva kuti iri izwi raMwari? Inzwi raMwari mashoko arakataura kuti ndizoziva kuti inzwi raMwari. Ndakavamba ndooprofita umandara hwamai vangu, mai arikuru wavo nomuzera. Ndakavamba ndooprofita baba chaivo vakandibereka, nhoroondo dzavakararama vari jaya, zvavakaita vasati vatosangana namai vakandibereka, zvakabva zvaisa rutendo nokuziva nokutya zvakare Mwari wacho kuti handaikwanisa kuzviziva izvi. Ini ndinotoona sekuti Mwari wakazviitira kuti vabereki vangu naivo vasaitewo doubt. Kwandakaberekwa nekwakaberekwa mai vangu vasaite doubt, vazive kuti chokwadi mwana wedu kune chipo chaMwari chatida mumusha wedu. Tinoziva kuti vanhu vanotaura taura, hamuna kumbosvika here panguva yekuti makati chipo chacho chiri mandiri, rega hacho Mwari vachitore, ndingosara ndiri inini Moze kana rimwe zita renyu rekuzvarwa chaivo? Ndine mazuva akawanda andakatombofunga mufungo iwoyo, sekuti munoziva here kuti nyika ukanzi taura multiplication kana kuti ya2 unogona kuti 2 4 6 8 10 12 14 16, ukatadza kunoti 18 obva wati 19 20, vanhu havatarise kwese kwawambogona, vanotarisa pawati 19 apa. Saka zvinobva zvasimuka zvine manzwi ekuti anosvika pakutokubata ko zvanga zvakaipe ndikava ndini Moze, basa iri rikamira ini. Sokuti munoziva zvirehwarehwa zvinotaurwa nenyika zvakawanda, unokwanisa kutoita basa utobatsira munhu, wakabatsira munhu basa rere rikataurwa nezvaro, vamwe vanobva kuti simba raMwari haridi kuti ritaurwe, simba raMwari haridi kuti rionerwe, aiwa kukuonererwa kuti ndezvevanhu here. Mweya wakaipa wakapa vanhu simba of being a jury, wekuti vanhu hatina rudo tinenge tichitongana tongana. Saka manzwi nezvinorema ichokwadi zvirimo murundo rwokunamata, asi simba redu takarinhonga muna Mwari ndiye akaramba achitisimbisa. Pane here experience yamakambosangana nayo yamunoda kupa kune vanhu kuti zvavanosangana nazvo, matambudziko anosangana nazvo, pane zvamakatombossangana nazvo zvakapfuura kudarika ipapo, chamungade kungoti iyi ndo story yandakambosangana nayo yakasvika pakunditi I think izvezvika Mwari chimbotorai chipo chiri mandiri? Nyaya yakaitika muchiraramo changu kuwedza ndichiyaruka kune murume ainzi Peter Tsawa. Murume uyu takaberekwa tikangokura achitaika njere. Mukutaika kwake njere ndakapenyerwa nenzwi, ndikati ini ndoda kurapa iye anozikanwa. Takabva tamurapa, asi mukumurapa ikoko vamwe vakange vohamba kuti kuti richiri simba raMwari here. Vanhu vane malimitations avanoisa pasimba raMwari. Zvakasvika pakuti ini ndoroti ndiri kuisawo rudo rwekuti tiri kurapa mutendi ari kuzikanwa nenyika yose tichiyaruka. Ko zvakaipei munhu yakanhongawo upenyu, asi nyika inopinda nemanegative comments nematauriro kuti ndezvaMwari here, kuti havana kuromba here, havana chinoti here. Izvo zvisiri izvo zvinokusvitsawo pakutomboremera somunhu. Takatarisa masowe kuwanda kwaakaita muZimbabwe, pane mitauro inotaurwa nevanhu kunzoko vachiti masowe akati wandei kuti akure makuriro akadai zvingadai Madzibaba vaine musoro wegora pachechi kana kunga vakomba, inoita kuti vanhu vakwanise kudzi imi mune problem yakadai achinge aiona kuburikidza nemusoro wegora. Munoti kudii nemashoko akadaro kuvanhu vanotaura? Dambudziko guru Lucifer akadyara mhodzi yekushayikwa kwerutendo. Makambona zvinoita vanhu vanotamba bhora. Vanotamba bhora anogohwesa ndomwe chete, asi vari kumateresis vaya nevaanga achitamba navo vanopembera vachiti tagohwesa, asi rinenge ragohweswa nemunhu mumwe chete. Zvino mumakereke takabvutirwa rudo kuti muprofiti kana kuti munamati werimwe sangano hakwanise kugamuchira mumwe munhu waMwariwo kuti atopembera kuti Mwari watiri kunamata azviratidza. Vanhu vanokakavadzana votongana. Ini ndinoti simba raMwari riri unlimited, chiri limited makambani anovhurwa nevanhu, kwete simba raMwari. Dai Mwari arupafadza vanhu vave nemuono wekuziva kuti there is no limit resimba raMwari. Mwari uyu anokoshei kana akasakwanisa kuita zviri extraordinary, akasakwanisa kuita zvisingaitike navanhu, anova Mwari pachii? Anofanira kuva Mwari nokuda kwokuti anoita zvakundikanwa navanhu, anoita zvisina kana tarisiro yomunhu angafunga kuti zvingaitike izvozvo. Saka ndiyo zvinopa kushorana kuzvidzana. Inini I believe and I strongly believe there is no limit to what God can do.
Takatarisa kuumba sangano rakakura serenyu kudai. Tiri kuona kuti nhasi vamwe vangadai vaenda kuzvikoro, vamwe vangadai vaenda kumabasa. Zvakaoma sei kuti utange kuudza vanhu kuti ini ndinoprofita, kuti udaidze chaunga chakawanda kudai? Zvinhu zvinorema zvakaomesa. Kuvamba sangano nokurutungamira kunokuita unoita sebhini kuti anything and everything that is negative comes your way. Kuprova simba raMwari inharo nokuti nyika pachayo ine nharo dzekusatenda. Saka there are many challenges, asi ndotenda kuti Mwari akandisimbisa akandipa moyo murefu. Sandinyore mukaona vana vanyamunhu mumba vasingawirirani, ko kangaidze vanhu vabva matunhu akasiyana. Munhu kuti azonzi atenda kuti uyu amprofita, panenge papinda basa, panenge paprofitwa. Zvakafanana nemi yezvokuti mutende kuti ndiri muprofita. Kana nemiwo mune zvamunenge muchida kutoona zvinoprova kuti muprofita wemuprofita, kwete zvinotaurwa zvezvimagora zvezvifembero. Kuti zvakafanana nemi handingatadzika kana ndine simba raMwari, Mwari achikudai kuti munamate kuti ndikuprofite kana nhamba dzenyu dzechitupa kana ndikuprofite chiraramo chenyu, hazvitadzise izvozvo nokuti demonstration yepower raMwari kuti vanhu vave nerutendo. Takatarisa matambudziko anouya pasangano renyu Madzibaba Moze, ndeapi mamwe zvimwe zvamunobatsira pasangano renyu panapa? Tinobatsira kuvamba neyouth. Youth ndo upenyu hwamangwana. Youth mukatarisa yaseterwa marole models asiriwo. Marole models anoita zviri immoral ndo atorwa naRucifer akagadzikwa pamberi pevanhu, so that our youth they emulate that. Tinobatsira vanenge vapinda muzviedzo zvekubata zvinodhaka vasisina nzira yamabudiro. Mweya wake panogona kukupa sarudzo rekuchisarudza chinodhaka, asi panotoda zano raMwari kuti akunyurure. Tinobatsira vatendi vanoda kupinda mukati medzimba, vari mukati medzimba dzacho kuti muve nemufaro, vanodawo mabasa. Mwari wedu mukomborere, kurapwa kwavarwere, kufumurwa kwezvisina kunaka kana zvisina kururama zvinoteerwa navanhu pakati peupenyu hwavanorarama. Ndiri kuedza kutaura kuti there is nothing I cannot do, nokuti Mwari ndiye ari pamusoro pazvose. Saka pakauya murwere tinorapa, pakauya anoteka njere tinorapa, pakauya vakabata tinorapa, pakauya varuda dzimba tinovaka, varuda kuroorwa, varuda mbereko, varuda mabasa, tichifamba nyika yose. Matambudziko ayo nemazita angasiyana pakuataura, ane chinhu chimwe chete chinovapedza. Zvinopedzwa naMwari, Mwari watinonhonga tichinge tiri muna Jesu. Takatarisa mamutara nyaya yemayouth kuti ndo yamunonyanya kubatsira maererano nenyaya dzemabasa nezvakasiyana siyana. Zvakaoma sei? Ndaona pano pane vakomana vechidiki vakati wandei, vamwe vezvezvi vari kumabhawa, vamwe vari panzvimbo dzisingatoiti, asi pano ndaona kunge pane vakomana vakati wandei. Zvakaoma sei kuti mubati mazera ewaya muchimati huyai kuchechi pasowe renyapa? Zvakaoma sei? Zvakarema sokuti nyika ine syndrome yeurwere hunotidya sekensa. Mayouth edu akakura ari muperception yokuudzwa kunzi ukange watenawo 18 kusvika kuma 23 24 years ndonguva yekufara, ndonguva yekuexperimenta. Mukatotasa mwana weform 4 achipedza chikoro kana A level anototi gumbo munyika pfe kuti ndakunopindawo munyika, kuti unozoshaya nguva yekufarai nekuti nenguva ane responsibilities. Padini mweya mutsvene wakandipenyera kuti ivo vakomana vadika nguva iyoyi ndonguva yavanofanira kugadzira upenyu hwavo, vanozova nomufaro nokunakidzwa nekuita zvese zvavanoda, vakungotora zviri mudura ravanenge vakarima kare. Sokuti mazezoro anoti chembere mwenzi yakabva muupwere. Saka zvinovamba tazvidzima kuti ngavasava mapenzi muupwere, ngavatongoyaruka vaine uchenjeri hwezano raMwari. Tinoona pane mumwe mutauri akambotaura akati masowe mawandira aita muZimbabwe zvadii zvati masowe ese engochena abatani aite chinhu wani. Munoti kudii nemaonero akadai? Ina ndina dambudziko nazvo, asi it is my strong belief kuti Mwari zvese zvaanoita anoita nezano rake. Izvi kunova nesangano kuunit P, kunova nesangano kuunit C kana kuA. Kune munoziva kuti kune vanhu vekuC vachanamata kusangano iroro vanga vasingakwanisi kuti vasvike pano. Kune vachanamata kuP kusangano ravhurwa vanga vasingakwanisi kusvika pano. Inini I strongly believe kuti the goal is to win souls for Christ naMwari. Wherever you do it, how you do it, uri kwauri ikoko, andione zviine dambudziko angatokomplena ndiMwari. Mwari hazatambokomplena kuti vanhu vari kundinamata vakawanda.
Saka who are we to complain kuti masangano awanda? I strongly believe kuti vanhu nekuwanda kwawo makereke ngatinamatira nechete kuti tiparidze idi, ngatinamatira ichete kuti vaprofita nemazita avo nekusiyana kwavo nemukuwanda kwavo vanhu ngavapone, nyika yedu ngaikatanurwe kubviswa mumatambudziko nezvinetso navanamata ava. Takatarisa gore zvatichangopiinda kudai takaona pamasocial media muchitenderedza uyai kumachechi, uyai kuchechi, tione tichienda kucrossover. Ndezvipi zvamuri kuvimbisa vatendi pasangano rino kungadai nekumwe kunze uko zvamuda kuzoita mugore rino ra2023? Mweya Mutsvene tichivamba gore wakataura chinhu chimwe chete. Wakati gore rino igore rekuratidzwa kwesimba raMwari kune vanotenda. Igore of having and finding a way out. And who is our way out? Our way out ndi Mwari Baba. Whatever the predicament, whatever situation yauri iwewe, hakuna imwe nzira inokubuditsa in that situation kunze kwa Mwari. Saka igore of everyone and anyone to have a way out yokubuda muchishupiko kana dzudzo riri pamberi pake, simba raMwari richizviratidza. Mufunge zvenyu, nyika yanzwa nevaparidzi, mutemo unotaurwa, kuyera kwaMwari kunotaurwa, but there must be a certain time isiri yekutaura, yekudemonstrata simba raMwari. Kana Jesu chaiye akaunganidza vanhu 5,000 akatanga kuparidza, but there was a time yakanoti mashoko akwana akukomborera chingwa zvingwa zviri hove shanu, vanhu vese vaiva kuchidya, ademonstrata power kana mashoko ataura yachagara muvanhu. Okay, ndambona paFacebook page penyu makaposta mukati idai vabereki venyu kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei. Saka ndisi kuziva kuti mungade kuti kudii kune vanhu vari kunze uko maererano nekuda kuti vanhu vadi vabereki vako. Vanhu vane muono wekuti kumasowe kunorwisanisa. Kumasowe akurwisanisa. Kumasowe Mwari rudo. Mukaona mubereki achiprofitwa, asekuru achiprofitwa, ninga achiprofitwa, Mweya Mutsvene uri kuedza kuti vanhu vabatane zvisina kururama zvinopa vamwe matambudziko zvirumurwe. Hakuna anokosha somubereki mufunge, ndiye akupa mukana wekuti ave pamberi pekuti uvewo panyika. Mazvibata manje. Saka tinokurudzira chaizvo kukudzwa kwavabereki, kuchengetwa, kutariswa kwavo nekuriritirwa, sokuti vamwe vabereki vedu vakatomborara mumadhireni tisingazive, for the sake of us kuti tive zvatiri. Vabereki vedu vakanokumbira vanhu vavaisada kukumbira, for the sake of us. Vabereki vedu vane nzvimbo dzavakapinda dzavaisafanira kupinda, but for the sake of us kuti tirarame. Saka tinofanira kuti tidzosere rudo nerudo. Kune mamwe makoments ekuti kana isu vanhu takatarisa isu panyama pasiri pamweya tinonzwa kubatikana zvakanyanya. Imi makoments akaita sekuti ukaenda kumapostori uchida kunobatsirwa unotanga kuudzwa zvezviga zverufu nezvimwe zvakasiyana siyana. Makoments akadaro anambosvika pakukubata here, pakusvika pakuti iko zvino ndava kushandira vanhu vakazvipira? Ichokwadi, vanhu vanofunga kuti kumasowe kunoshishidzirwa vanhu. Rufu runoprofitwa kumasowe ruda kuuya rusina kukonzerwa naMwari. Rufu rwekuti ugadzirire kuti ugosiyira vanhu sara chiraramo, haizi nawo yekuvhundutsira kana kutyisa vanhu kana kupesanisa vanhu. If you look at tina baba YaGrant avo, tine Nyaya yemunamato wakatovamba ngerozi ichitoti ida kufumurisa ichitaura nezvavo pasina munhu anga akuziva kuti kune munhu ari musirini. Munamato ukasvika pakuti zvifumuke nekubuda pachena, but munhu asina muono anofunga kuti toda kurwisanisa YaGrant naamai wavo. But would it been good dai YaGrant avo vakaramba vari Wemuceiling up to this day. Saka chokwadi chinofanira kubuda pachena kuitira kuti vanhu vanunurwe, haisi nyaya yekurwisanisa, kuda kuti vanhu vave nemuono, vazive kuti vari kubva kupi, vari papi, vari kuendepi as a family kana kuti as an individual, hakuzi kushishidzira kana kuvhundutsira bodo. Izvozvo kwete, muono wavanhu unoda kudiscredita kuti Mwari ave discredited. Saka ndinoti kuda kuti vatendi vosava nevari kure ngavazive kuti kumasowe kuprofitwa rufu kana chii hakusi kuvhundutsirwa, asi handi kuvhundutsirwa, kujekerwa chaizvo. Okay. Takatarisa kuti Madzibaba Moze vambotaura ivo vakati pavaenda kuchikoro vaitosirwa zuva reFriday kuti vange vachinamata. Zvino iko zvino Madzibaba Moze vave nemhuri yavo kumba,
muchiri here kungomirira kuti regai ndiende kuchechi kana kuti mamwe mazuva ese esvondo munenge muchiita rimwe basa? Ndezvipi zvamunenge muchiita during the week? I have learned to master kubatanidza life yandinorarama ndiri kumba nelife yandinorarama ndiri kumasowe, kuti upenyu hwandorarama kumba usatukisa kunamata kwangu kusatukisa mhuri yangu. Inini I'm a plumber by profession. I'm a soil testing officer. I once worked with the Minister of Transport kumaboreni. I was a soil testing officer. Saka nditoriwo nezivo rinotondipa kuriritira upenyu nekurarama. But pane imwe nguva kuti basa rinokunda, rinokukurira, kuti mwe mutenda anenge aine munamato kumusha anobva kubata iri mandi. Ndopandaona mukana chiremba ndotoitawo rudo, ndotosiya zvandanga ndichiita nokuda kwokuti imo mukuvabatsira nekurapa vanhu ndimo munoburukawo changu chikomborero kubva kuna Mwari. Pamasowe erushanga madzibaba munowanika rini narini so that vane matambudziko vanoda kubatsirwa vanokuwanai rini uye vanokubatai panhamba dzipi? Zuva rechipiri kutanga nepfumbamwe rungwanani kusvika zuva rechidoka. Zuva rechina kutanga na 3 p.m. kusvika Friday na 3 p.m. Zuva reSunday kubva na 9 a.m. kusvika zuva rechidoka. Ndiyo mazuva andinowanika musangano, kunze kwekunge kana ndanzi nengerosi ndimboitawo mazuva 3, mazuva 5, mapfumbamwe 12 kana ndikange ndakanzarwa every day ndinenge nditoripo pasangano apa. Ini vakasununguka vanogona kukurukudzana neni pa 0783 686 326. Ndichati nditidzokororei 0783 686 326. Ndidzo namba dzandokwanisa kubatika kubvira ku WhatsApp, kufonerana, even ma SMSs. Unowanika ipapo. Alright. Tada kuti tipendere chirongwa chedu madzibaba Moze. Mungaitiwo here munoitawo zvema 1-on-1 here zvatanzwa zvakuitwa kumwe kune mamwe masowe? Munoitawo zvema 1-on-1? Zuva redu rechipiri ndiro randingade kufananidza neinonzi 1-on-1. Asi isu kuno inoitwa pachena. Zuva rechipiri izuva reshandiro rokuti munhu anenge achienda ega pamberi paMwari achisangana nomuprofiti, nhau dzake dzichijekeswa, minamato ichifamba. Saka in simpler terms ndingati ndiyo inonzi 1-on-1. But the 1-on-1 it is absolutely free. Izuva ratinoswera munhu nemunhu achiadreswa nyaya yake, iye naye achitarisana nemwe yamuchona, achibvunza, achikumbira, achitaurawo nemukirosi vachienzana nekuyanana. Mashoko enyu ekupedzisira kune vakakutarisai kana kune vamwe vari kunze kwenyika kana vamwe vasina kukwanisa kuuya pasowe renyu nhasi, hamungade kuvataurira? Ngatidananei, ngatikudzanei, ngatibatanei, ngatikudzei Mwari, ngatisiyirei simba rokujaja kuna Mwari, ngatibatanei tiine rudo, tibatane nokuvimbana takavimbika tiri muna Mwari. Kuna Mwari is never too late. Munamato is definitely a game changer. Munamato unokonzeresa. Saka ndinokumbira muri mativi mana, kudzanai mudanane, asi chikuru isai Mwari nekumutungamidza pamberi pazvose, nokuti Mwari haambofa akazaririra gonhi. Mirirai nguva, ivai nemoyo murefu. Hazvina basa uri mudambudziko uri muchimiro chipi, iva nemoyo murefu naMwari, sokuti nguva nezuva rako rokupona rinotosvika chete, chero rima kana rusifa asingadi. Tinokutendai madzibaba nekutigamuchira pasowe renyu rerushanga. Aiwa, tava nenguva yakanaka kutaura nemi uye kuzivisawo vanhu vari kunze kwenyika kana vamwe vari kumativi mana enyika mashandiro amunoita. Tinokutendai nekutichingamidzai. Neni ndinotenda rudo rwenyu rwekundikudza kuti vhangeri riparidzike. Vari kure, vari pedyo, vari munzvimbo dzavari vari kutopererwa nekushayisana kuti vangaponesei, matovazarurirawo nzira yekuti vanonhonga upenyu. Saka neniwo ndinokutendai nerudo rwenyu nokundikudza nokukudzawo basa raMwari randinotumwa pamberi penyika. Ndinotenda. Tinokutendai. Yes, we have come to the end of our show. This was Practical Religious Conversation. Chirongwa chatinokuigira chinodaidza mapastors, mabishops vemasowe kunyangwe vanasekuru n'anga chaidzo kuti vatitsanangurire mabatiro avanoita basa ravo. Until we meet next time, it's a goodbye for now.
Baba